upenyu wairwadza, amai vangu ndinorwadza, zvangu zvinondibaya, ine kurarama kwangu hakuna nenyasha. Vaitetereka mai kuti vandiriritirei nini, tawana maraja simbu maichaya mani, mai Veronica somika shivaka naiwelaya chizatomati chitetereka makazitanza musharuka makundida nekutini ndayaruka menamo ndichikwangwaya makandisiya ndiri ndega ndichitambura ndimiwo makazitanza musharuka makundida nekuti ndayaruka makandisiya ndichitambura nenamona mai vangu ndichikwangwaya makasiyawo sevi muchiti mavumanyana na Gracie muchitora vana mevhi ndakazvishaya kuti ini zvabvepi inini makanditamba amai vangu makavatamba kuyekita panika drama ndakatonyora ini rinenge drama makazvitanza musharuka